Kadai. Ameno handingazoti ungawanirwe nyasha zvakadina Mwari. Haleluya. Amen. Pinda mugiya rine vamwe. Giya remusangano. Amen. Haleluya. Tiri kufara nokuti ndakambotaura nezuro kana kuti ndinhasi ndakati musangano wedu wakaropafadzwa. Nechikonzero chei nokuti madivisions mazhinji vakaita misangano yavo vakapedza. Dzimweni dzenguva kana ndisingakanganise pamwe madivision maviri anga asara pamwe isusu nerimwe division. Ameno keno kana ndiri right. Handiti mapanzwaka. Masvingo yakaita last weekend kureva kuti isusu dhisi vekupedzisira. Isusu takatanga nehome rig rally nemen's congress. Ndifungwa kuti Mwari vane chikonzero sei vakazviita. Nokuti kana makatarisa attendance yedu yatina egore rino haisiri ndo attendance yatatina last year. Kureva kuti Mwari pane zvimwe zvinhu zvavagadzirisa mukati medivision redu. Saka tiringonzwa kufara nokutenda nokuti mukati mekupedzisira kuita congress isusu tawanirwa nyasha. Ndobva tavenda naprogram secretary. Amen. Zvakanaka zvakadaro izvi. Tichingowana vaenzi mukati medivision redu vauya kuzopedzisa nesu congress ya 2017. Amen. Isusu gore redu reSalvation Army riri kupera mangwana. Ameno munozviziva kuti gore redu reSalvation Army isusu hatiti January ndiyo gore redu tiri kutanga gore. Amen. 1 October tirobva tatanga gore redu idzva muSalvation Army. Kureva kuti isusu tisitakuloka tapedzisa gore necongress. Saka tawanirwa nyasha naMwari. Kungotenda Mwari kuti Mwari makaita zvenyu makatichengeta. Tichiwana vaenzi vachiuya kuzotikuta pacongress yedu. Tine vamwe vaenzi vasvika vatinavo. Ndofunga vamurunguona pamwe mangoona mishini hapa napo. Makatadza kunzwisisa kuti ko vanava vabva kupi, ko vanava ndavananiko. Handiti naika. Ndosaka ndiri kuti congress yedu yakaropafadzwa. Tine vaenzi vatinavo vandira kukumbira Lieutenant Chaka vauye vazovasuma. Amen. Makonde woye. My youth woye. My junior soldiers woye. My Miriam. Wosho zedu. Vana baba. Kana nachinza kuti zvichaitika izvozvo. Andinoona magariro anga akaita kukora kuya. Vana mai. Munodadisa. Panapa tina vaenzi vabva kuHarare. Ndinoziva Sylvester Tafuma nei vamwe wenyu munogona kunge makambomunzwa kuZBC achitaura paredhiyo. Zvino izvi ane a very popular online TV. Iri paFacebook, iri painternet. Inonzi ZimdiTv. So zvakanaka kuti auye atitsanangurire what exactly is going, what exactly is happening kuti vanhu vazive. Amen. Ngatingomuomberewo maoko Sylvester afare nei. Amen. Yeah. Nasi uri muto iwewe. Ndinotopfuurawo zveshuwa feuto kudai izvi. Asi tiri kuMakonde. Makonde oye! Makonde oye! Aiwa, tinotenda Mwari watiwanira nyasha muzuva ranhasi kuti nesuwo zvikuru sei isusu kuti tive pakati pemauto kudai izvi. Tinonzwa kudzirwa zvikuru, tinoziva kuti takachengetedzwa. Tinotenda zvikuru all protocols observed. Handizivi hangu kuti Colonel Lieutenant nani ndiani, asi ndiri kungoona kuti takachengetedzwa nevakuru vekereke. Tinotenda Mwari zvikuru kwazvo nekundipawo microphone yekuti nditaure. Zvandangosumukira kuti nditaure ndezvekuti tine TV inonziyo ZimdiTv, zvinoreva Zim Digital TV online. Sekutaura kwaakuchiita amai Chinyerere naika vanga vachitaura kuti musangano uno wakaropafadzwa. Ichokwadi kuti wakaropafadzwa nekuti this event it has just turned into a global event. Even those who are in masvingo vakapedza zvavo vanogona kutionawo futi kana tikakwanisa kuvatungamira, ndokuti tiri kustreama musangano uno worldwide. Vari kuAmerica vari kutiona, vari kuChina vari kutiona. Makonde oye! Makonde
munonzwa, munogona kunamata. Ndosaka Mwari vakurangarirai zuva ranhasi, ngazvirambe zvakadaro. Mwari vakuitirewo zvakanaka. Amen. Mufundisi vari kundiyeuchidza. He has always been my boss kubva tiri kuZBC. He's reminding me of certain things that I'm supposed to be telling you. Zvamunogona kuita ndezvekuti kana paine vane mabundles vari paFacebook, munokwanisa kusecha kuti ZimdiTv, one word, ZimdiTv. Mukasecha paFacebook, kana chinge rabuda munongolike page racho kana kuti follow. Kana muchinge madaro mune makukwanisa kuona zviri kuitika panapa, mune muchizvionawo. Vari kune dzimwe nyikawo kana shamwari dzenyu munokwanisa kudzitumirawo, munokwanisa kushare, makunzwisa nyaya yekushare. Kusocial media Mwari wakatiitira zvakanaka, takatenderwa kuita makuhwa, tinobvumirwa kushare. Kushare zvinhu zvakanaka. Amen. Mwari wakuitirewo zvakanaka. Mufaro wangu wokugamuchira bosi wangu ari panapa, mufundisi Mowachi, takashanda tese kuZBC. Ndinorangarira tichinamata mumwe musi chiti munoziva here kuti Mwari vakatiunza panapa nechinangwa tiri vaviri. Mazuva ivayo zvainetsa kuti uwane vatendi pakati pedu, asi takazvisarudza tikaona tiri vatendi vashoma mukati mevanhu vaiputa bute. Tikanamata tikati Mwari vatiunza pano nechinangwa, tisina zvatiri kuziva. Mufundisi vakaenda kuAmerica, tisina zvatiri kuziva. Ini ndakaendeswa kuUK, asi tasanganiswa panapa nhasi taakuita zvimwe zvinhu zvinoita kuti nyika ipone. Haleluya. Ameni. Makonde oye. Ameni. Ndinodzorera microphone kuvakuru. Tiri broadcaster tinotaurisa. Hallelujah! Makonde oye! Makonde oye! Ndi Jesu chete. Ndiye mudiwa wangu, wemoyo wangu. Mufundisi Kazembe, uyai mutungamirire musangano. Takuenda kureka. Zvinoda kutamba zvakanaka, ndokuti unaenda nenzira isiriyo kuyo. Haleluya. Tambaiwo zvinoita kuti chechi inoramba ine unhu hwayo. Aiwaka, ko ndikasazvitaura zvinozotaurwa nani? Handizvo here komishini? Zvakunzi muzorori ndiye akaunzisa chaos iyi, ende komishina vanga varipowo futi. Aiwa, unhu hwedu ngatiregei kuhuendesa kuChina zvisiri izvo. This is a world thinker. Unhu hwedu ngatiparidze, tatowana mukana wokuparidza kunaka kwaJesu neshoko nenzira chaiyo. Matambiro chaiwo ane unhu hwedu, ana Jesu mukati. Haana kuvanzaka ati tinoiti it munenge muchitooneka life. Izvozvi zvinogara iwo neunhu hwenyu, rambai nawo. Kunyange vane humwe hwehweka, nhasi chimborambaiwo nawo. Hallelujah! Hallelujah! Taitirwa zvakanaka. Tiri kusangana pakuimba, muimbi ari pa 123. Ishe ndinozvipira. Dear Lord, I do surrender. Band, ndichakumbira kuti mutitungamirire. Chaimba mavhesi ari ose ari matatu. Kana tichinge tapedza, tomborova tisina band. Titungamirire. Ngatisumuke tisangane pakuimba. Ndinozvipira pashanu pano
hondo. Vhesi iri tairimba tichiuchira manja. Tikati kwa toti futi kwa handiti. Saka takuimba vhesi rekupedzesa tobva tarova nemaoko. Inzwai Mwari wedenga zvivimbiso zvangu kwamuri ndozvipira noupenyu. Haleluya kunya kwendichizvidzwa neshamwari dzangu ndinokupa muviri ndiramama. Haleluya ndinokupa muviri ndinokupa muviri tinoda kusvika munguva yekunyengetera, nguva yatinoda kunzwa Mwari vachitaura kwatiri manheru ano kuburikidza naSergeant Major Chikuya vachauya kuzonamata nesu naCaptain W Kapondoro. Mweya woru tendo wochi timuru ruki Tinamati kuna Mwari wakatendeka nemuzita nemuropa ramambo Jesu. Pamberi pechigaro chenyasha manheru ano Ishe wangu tinozviramba. Tiri vatadzi vazere pamberi penyu Ishe. Tinokumbira Jehovha Mweya Mutsvene kuti urambe uchitaura nesu nenzira yakasarudzika. Taurai Mweya takateerera. Nguva ino ndeyenyu Muponesi. Kuda kwenyu ngakuitwe. Wakaipa hana simba. Wakaipa hana mukana. Tinozviziva kuti teritori yaSatani yatogumbuka. Mwari wangu muri kumusoro kudenga. Ngirodzi dzemweya mutsvene ngadziriburukire mukati menzvimbo ino Baba. Dzibate ushe mukati mevana venyu. Dyarai ngirodzi dzenyu mukati mematende, mukati menzvimbo yose yakanatswa nemi Jehovha. Gomo rino rakaereswa nemi Baba. Tinoda kukuonai muchitaura nesu. Mwari tinorayira mweya unotipa kukanganwa, kunzwa ipapo zvosara ipapo tazviramba nezita raJesu. Tinoda kuti zvirarame mukati meupenyu hwedu. Tive vana venyu vakasanduka Baba vari kumusoro kudenga. Tisave vana venyu vanongotendeuka bedzi Baba vasina kupona. Tiponesei Baba. Taneta kurarama mukati menyika yerima Muponesi imimi muripo. Imi muchituma vana venyu vanoparidza ivhangeri zvinoshamisa kudai. Mweya Mutsvene taurai nesu. Mweya Mutsvene tibatei. Mweya Mutsvene titakurirei kunyangwe nemitoro. Takaneta takaremerwa Muponesi. Hatina kuya kuzotamba pano. Hatina kuya kuzoonana pano. Hatina kuya kuzomakisa register pano. Tauya kuzotsvaka chiso chaMwari. Tauya kuzogamuchira kunyangwe
simba rekunamata. Maridzo yataura mangwanani kuti tinofanira kupinda mukati meimba yemukati kana zvarema. Yesu tiri pano, Jesu tiri pano. Tidzidzisei kupinda mukati meimba yemukati tichinamata kuna Mwari mupenyu. Mwari vakatendeka, Mwari vanotinzwa. Munotaura kuti nzeve yenyu haina kuremerwa kuti munzwe kunyangwe neminamato yedu. Inzwai neminamato yedu Baba, tangai matinatsa nekuti hamunzwe minamato yevanhu vakaipa. Tinatsei muponesi toga hatizvigone, zvinogonekwa nemi. Ndinodzorera sevhisi ino mukati meruoko rwenyu. Tinoda kukuonai Jehovha muchibva musimba duku muchienda musimba guru rinoshamisa kwazvo. Mwari vakatendeka, Mwari makatendeka, ivai nevana venyu. Mugova nesu tese. Tinorayira mweya wekukotsira, mweya wekutaura, mweya wekuda kuita zvisirizvo muponesi tinouramba nezita raJesu. Uyai pano Baba mutaura nesu. Takutendai nenguva yekunamata. Rambai muchionekwa kubva zvino nekusingaperi. Amen. Baba vedu vari kumusoro kudenga, muzita nemuropa renyu Mambo Jesu, tinoramba Baba vedu wokumusoro tiri pachigaro chenyu chenyasha, nokuti tinokudai nekuti makatidawo nechekare tisati takuzivai. Madekwana ano Baba vedu wokudenga tinoda kukutendai nokuti muri Mwari wedu. Tinokuidzai Baba vedu nokuti nguva dzose munoramba Mwari muchizviratidza mukati mekurarama kwedu. Takutendai Baba vedu wokudenga kunyangwe nemusangano uno watakakuonai Mwari, tikakunzwai muchitaura kuupenyu hwedu kubva kunyangwe mukati mezuva ranezuro. Baba vedu wokudenga nenguva yemadekwana ano, mweya mutsvene uyai murambe muchioneka muri mukati menzvimbo ino. Muri Mwari zvoshamisa mukati meupenyu hwedu, muri Mwari zvoshamisa mukati meupenyu hwokunamata. Mwari wedu wokudenga takuonai mukati megomo rino reMount Carmel. Ndizvo Baba vedu wokudenga rambai muchipfuurira mberi nekuramba Baba vedu wokudenga muchizviratidza nekuzvionesa mukati mekurarama kwedu. Makanaka wetu toda kutendai panguva dzemanheru ano, nokuti Baba vedu wokudenga pamakatuma vana venyu mukati menzvimbo ino. Baba hamuna kuvarega vachiuya vari voga. Baba kunyangwe sekureva kwaMozisi mukati meizwi renyu achiti kana musingaende neni handibve pano. Toda kutendai panguva dzemanheru ano Mwari kuti vana venyu Mwari makauya makapfekedza simba ramweya wenyu mutsvene. Nazvino Baba vedu wokudenga rambai muchivashandisa. Tiri kunzwa Mwari kuvapo kwenyu mukati menzvimbo ino. Tiri kunzwa Baba vedu wokudenga kubata kwenyu kunoshamisa. Muri Mwari vakanaka, Mwari vakatendeka mazuva ose kuupenyu hwedu. Baba vedu wokudenga toda kutendai nekuti nedzimwe nguva Baba patata takadzikirirwa, imi Mwari wokudenga matisimudza nekuda kwevana venyu. Dzimwe nguva Mwari patata tichichema mukati mekurarama, imi Baba matinyaradza nekuda kwevana venyu. Baba munogona, Baba munoshamisa, Baba makatendeka kuupenyu hwedu. Mweya mutsvene, takazoimba nedzimwe nguva tikati mweya mutsvene chiuya zvino uyese rimire moto. Tinokudanai Baba panguva dzemanheru ano, chiuyai mweya mutsvene. Rambai yenyu Baba muchitaura kuupenyu hwedu, rambai yenyu mutsvene wakanaka imi muchishanda panzvimbo ino. Imwe nguva Mwari kwakakwirwa makore nemakore panzvimbo ino. Baba nedzimwe nguva kukasawanikwa chinotaura kumweya yedu, asi Baba mazviita nekuti muri Mwari vanorarama, mazviita nekuti muri Mwari upenyu. Ndizvo Baba tibatsirei, pfuurai mberi nokuramba muchishanda, pfuurai mberi nokuramba muchitaura. Muri Baba vanorarama, muri Baba mupenyu mukati meupenyu hwedu. Baba vedu wokudenga tiri kuzonamata kuti kupera kwevhiki rino mutsvene, vanorwara Mwari tigorapwa nemi. Vane Baba vedu wokudenga pavasvika kunyangwe pakurasa tariro, Baba tariro godzorova nemi. Mazviita Baba, mazviita Jehovha, nokuti munogona. Iyemi makagona nezuro, ndimi muri kugona nanhasi. Iye makaita minana nezuro, ndimi muri kuita minana nanhasi. Pfuurai mberi Baba wedu nokuti tira zvakanaka. Takutendai, takuongai Mwari nokuti munoshamisa. Baba vedu wokudenga madekwana ano, kudzwai namatswai, pirwai mbiri Baba nokuti makafanirwa nayo. Muzita nomuropa renyu tagarira madekwana ano, tirambai muchitaura kuupenyu hwedu, rambai muchitaura pakadzika-dzika Mwari pomweya yedu. Tatenda Baba panguva dzemanheru ano, muzita nemuropa renyu Mambo rinogara zvino nekusingaperi. Amen. Hallelujah. Assistant Sergeant Major tinotenda nokumira makatimirira pamberi paMwari. Major Captain Kapondoro, thank you so much. Mwoyo yedu yatisimudzira
Andanzwa mutaura kuti mimi makagona zuro. Nhasi magona. Muchatigonera zvemangwana. Muchatigonera nokusingaperi. Ndo panorasika vanhu. Mwari wanhasi chete ndo Mwari wokusingaperi. Hallelujah. Ngatifambire mberi neprogramu yedu manherano. Lieutenant C. Watch ndo achatipa evhangeri manherano. Ndoda kukumbira zvino manherano kuti Mr. Muchenga, right? Muchenga. Muripo here Mr. Muchenga? Vanenge vasati vauya ka. Mike Abvunye. Muripo here? Uyai tinzwe. Murutopi wabasa pano so. Rokuti mimbe chorus. Mutora shanga section mobva magadzirira vachingopedza mutora shanga section mazvita. Mururu kumatenga mururu. Mururu kumatenga mururu kumatenga oimba mururu. Munoziva kuti komishina vakanga vasina ngoimbi chorus ka
korasi yavaiti vakaimba ndiJesu chete. Taiti kana vaimba isusu tosikuka. Ndafunga makore akudhara komuchini. Ndiregerere ivo zvenyu nhasi. Makore iwayo tati tichisimuka zvine simba. Tisati tachembera. Haleluya. NdiJesu chete ndiye mudiwa wangu. Hakuna mumwe. Ini ndaramba. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Mutora shanga uyai tinzwe. Oh,
Mazika zvenyu chose vemutora shanga section ngaititende amai amai akabvunye maita zvenyu nokutungamirira korasi Mwari rugare atiitire zvakanaka. Ino iyi inguva yekupupura. Kana kune chinhu chisati chakudiitira zvakanaka musangano redu inyaya yekupupura iyi. Ndokuti vanhu vanotoita zvekumanikidzwa handizive kuti chiiko. Nguva yekupupura inguva inofanira kubatsira vamwe vasina kuwana mukana wakawana iwe. Inzira yokupupura kugona kwaMwari mukati meupenyu hwako. Kana zvawakaitirwa una Mwari zvinogona kubatsira umwe munhu. Iye zvinoda kukumbira mumwe chete anobva kuBanget nomwe chete anobva kuCitadel. Kunoku kuchine Citadel 100 aiwa katauda kuti dzichiwanda. Hallelujah. Tauda kuti dziwande. Mumwe chete wokuCitadel. Banget mumwe chete. Tamirirwa nemuyouth, well done. Banget hakuna here kana topa vamwe kana kusina. Vanoda kupupura ibvai mafamba muchiuya ivo vachiimba. Thank you. Utenda savisheni yakanaka inokonzeresa kuti kana unga wakarara kana unga wakataseva tinomuka kana unga kuti nyara pakati pemevamwe batukapinda musoro izeni unopipuka. Ndiri kukumbirisa kuti mwana umwe ngaandinamatirewo ine navo ndiri padambudziko rakaoma, but kubvira Mei kusvika nanguva ino ndavasingafika kuti pani pamusangano tinouya. Ndine mwana ari kuhore anga ari muzungu anga ane dambudziko rimwe rakaomarara kubvira Mei kusvika naye zvinosvika kuti everyday with kwaHarare, every week kwaHarare. But musi wechitatu ndikaedza kufona ndikati kumusangano kuti ndiendere ndakasungikana ndekumufonera ndepari kudara kuti mama zvareruka fara istereki ikoko ndiye kumusangano makasununguka
but ndiri kufara zvokuti musangano kana kupera uso ndiri kuenda kwaHarare. Ndisite haleluya. Oregerera anokutadzira regerera anokutadzira regerera anokutadzira regerera oregerera ndotandira kuti chii ndikuzwa kufara ndiri murukurutu makanditarisa ndiri murukurutu kudaro mufunge ndainamata FM but ndapinda kusalvation ufunge izvi zvangu zviri kungondiitira ndiri kuFM ndaisati ndinyatsozvotonzi Mwari taingoendawo zvokungonakidzwa ndasinyatsozwa kuti shiwa Mwari ukataura chaunoda kuna Mwari Mwari vanokuitira. Asi ndichitangu kuso kuFM ikoko ndakangonamatawo asi ndakazofane pandakataka kuti serious nokunamata ndaziva kuti sho Mwari variko Mwari vanopindura zvaunoda kungotaura tina Mwari pane zvinotoitika kuna Mwari. Ndakati 2015 vamwe vanenge vachipemberera kuti gore idzva ndakati aiwa Mwari ndira kupinda mumba mukati memba mwe manga muchitaurwa mwe mukimbe mukati iya ndakapinda mukati meimba iyoyo ndakavhara dhoo vamwe vari panze murume wangu ina nomadoro ndiri mukati memba imomo ndakanamata ndakati Mwari ndinosvika kupi ndiri loja ndinosvika kupi ndichishandira mari yokuti ndobhadhara rent ndanamata kudaro hapana kumboita 5 months ndakabva ndangofonerwa zvakanzi pane stendi yekutengeswa iri kwaMurombedzi ndandine mari yangu ndoita zvokubikawo sadza ndobva ndatora mari yangu ndanotenga stendi yangu. Stendi iyoyo ndaitenga ndakati Mwari nyanzina ndakabva ndatodziva kuti Mwari vanokupindura zvauri kuda kwakumbira. Ndakabva ndanamata ndakati Mwari ni mari yecho yekuvaka ina handina ndichaiona kuti mari yekuvaka ndofunga ndakambogara gore rese imba iyo yakangodaro ndizoona Mwari vangonyukunurawo mari yeni bva ndaikwanisa kuiwana bva ndichaka kuvaka imba yangu ndapedza kuvaka imba yangu because noti ndakandie 2 weeks ndarufawo imba yangu saka ndiri kuzongofara kuti zvandiri kungoda zviri kungoitika ndiri murukurutu asati ndaane gore ndiri musalvation but ndofunga mukutoona heti takatoturika imomo ndakatopera ndiri pamamonya ipapo ndizokwikwidzavo ndiripo ipapo ndofunga mazongoona ndataura kuti ndiri murukurutu but handisi kutoratidza kuti ndiri murukurutu kutoti ndatove ne5 years ndirimo musalvation saka ndongonamata Mwari kuti Mwari dai varamba vachikondikomborera zvinhu zvangu zvaramba zvichingoitika zvandikungura zvichingoita sezvazviri kungoita ndizviri kungoita zvega handisi kutombotambudzika pandiri kunokuka ndiri kuenda kumba transport handisi kunetseka dzichongoripo dzangotimira kuti aiwa tiri kuenda kumba saka zviri zviri kungondiitira ndinokuda kunyasha Mwari musalvation mandakateti amen. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndoda kutenda Mwari. Regai ndoda kutenda neshoko ratanzwa masikati pano. Renyaya yekuti Mwari vanokudzikinura zve, Mwari vanokurwira. Kare zve Mwari vanochengeta mweya wako kunyange dai marwadzo orwadza sei, asi Mwari vanenge vachichengeta mweya. Regai nditi munyengetero wanguva zhinji ndofunga ndaane makore kubva 2006 nchirwadziwa nemakumbo pakati akazotanga kuita serious for the past 2 years kusvika pari nhasi. Asi ndegai nditi ndomboti dzimweni dzenguva ndichipupura muchechi ndosvika panguva yekuchema asi chinongondifadza mukati memwoyo wangu ndinongoti Mwari kana dai mukandirwadzisa
inini ndichakuramba ndichikunamatai kunyange dai ndikarwadziwa kuedzwa, nokuti inini marwadzi acharwadza nyama asi mweya ndewenyu. Ndinonzwa kusimba pana izvozvo. Regai ndingotenda Mwari kunyange neshoko rauya masikati randisimudzira kubva paipa ndandiri kusvika pamberi. Ndicharamba ndichitsungirira nokuti Jehovha vacharamba vachichengeta mweya wangu. Regai ndingotaura ndichiti inini masikati pataurwa nyaya yekupisa macertificates, inini ndiri munhu wokuti ndine mwana wangu 30 born. Mwana iye ainetsa achiri mudiki, ndaita zvokunzwa vhangeri andiri pahwindo achichema. Asi regai nditaure ndichiti rimwe gore vaenda kubhangeti ari majunior soldiers nemumwe wake second born yangu. Vakauya vachiti mama isu danoita mafundisi, isu danoita mafundisi. Ini mufunga mangu ndikati kudanoita mafundisi hakuna mari. Ndaida kuti vaite madegree. Tokwadira kai ndikutoreiyo zvoita Mwari. Havana kuzokwanisa kuita saizvozvo. Mumwe wacho izvozvi izvi haasi mufundisi, ane rimwe basa rake raari kuita. Iye wacho waiti ndokaita mufundisi redibhoni aindichemedza iyeye ari pahwindo. Akashingirira akaita national certificate yake akazoti ndoda kuitawo degree sezvakaita vamwe vaviri vari pamusoro pangu. Nehanzvadzi yangu yakatanga wokuita degree, saka ndoda kuti ndiitewo degree. Rakamunetsa kana nanhasi asati agraduate. Akafeila first akupinda mu4th year akachimbodropa for 1 year. Izvozvi izvo akandichidropa for 2 years. Asi chinonyanya kundibata ndechekuti mwana iyeye akuda Mwari zvakanyanyisisa. Izvozvo ari muterritorial band anoridza bhesi iro muterritorial band anoda Mwari zvakanyanyisisa. Saka pfungwa dzangu dzaakudzoka kuti chifundisi chiye chaaiti ndinoda chiye pamwe ndicho chaari kuda kunzi aende, sei ari kuramba ari apa. Zvosvika pakumbopopotewo ndega ndipopotera Mwari kuti Mwari kosei anokushandirai mwana uyu, anokudai zvakanyanyisisa, ndaanokuda shoko raMwari zvakanyanyisisa, asi ari kuramba achifoira sei. Asi Mwari ndofunga kuti vane chinangwa, Mwari rugadai atikomboera. Kutenda Mwari manherano. Chandinoda kutenda nacho Mwari vakanaka. Mwari vane chokuita noupenyu hwangu. Ndakabva ku2-3 ndanga ndina muroora wangu anga akazvitakura zvanga asina kumira zvakanaka. Mwana anga akachinjika akati musoro kumakumbo. Ndova ndasvika pachipatara chepagomapo. Ndova ndanamata Mwari kuti dai Mwari mangonditungamirira, Mwari dai mangopindira mwana yangosununguka zvakanaka. Ndakapinda muchipatara, mwana uya akati amaenda ndikuenda kuoparisheni. Ndikati aiwa, tiwoudza Mwari kuti Mwari ndibatsirei, nyangwe neniwo ndinokunamatira. Abva aenda mukati muye ndokuenda kunoiswa siza, ndokubuda mwana uyo ndokufa. Ivo amai vacho ndokuita sei ndokupona. Saka ndakangotenda Mwari naizvozvo kuti kupona kwakaita amai ava, Mwari vakangondikomborera, Mwari vakanditungamirira. Ndichizotendawo nyangwe naamai Kazembe vakaita basa munhu waMwari. Ndakaya kusita jero ndikapupura ndikataura, vakanditeera vakati amai mazobuda nekupi. Ndikati ndaona nguva. Amai vakauya, amai ndida kukusarutai, ndida kukutendei nemwoyo wamunawo. Hamuna kusarudza kuti amai ava havasiye muchinhu oyu, amai ava ndewoku2-3. Kasi makaita rudo amai makateera mukanditsvaga kuchipatara. Mwari vakuitirai zvanakanaka nerudo netsitsi idzodzo. Muitiwo vamwe, musaitirei zvichete. Mwari ngaakukomborei nokusingaperi. Ameni. Haleluya, haleluya. Indoda kutenda Mwari madekwana ano.
nezuro ndingati pakutanga kwomusangano ipapa ndandisina kana mari yekuuya kumusangano ndokubva ndati zvino Mwari ndoita sei kumusangano ndoda kuenda ndakatsvakirwawo mari nemumwe